Wati chinyi yako? Wati wakatoresa mukadzi chi? Passport. Wambaita sei? Atizwa aMai yangu vachirwara, aMai akazoshaika. Sa mukadzi uyu ari kupi? Ari South Africa. Vana vangu vamene kwavari. Vana vako vamene kwavari? Saka iwe se usingazivi nevana vako? Iye wacho mukadzi ndaruza kune vana. Yo wakura zvakaita sei mudhara? 42 years. 42 years? 42 years. Ubhadhara chi? Maintenance. Yo usingazivi kune vana? Ubhadhara kunani maintenance? School fees kana kuti maintenance. School fees. Kunani school fees? Kuchikoro chipi? Kuwana. Kuchikoro chipi? Ngangu. Kuchipinge. Kuchipinge? Ngangu. Sando kune vana kuchipinge? Alright. Wamboedza kumufonera mukadzi wako? Titowirirana kana foni adairiwa kutawirirwa foni vake. Ari South Africa. Ari South Africa? Atodairiwa foni.